Right, one odd out. Marasta 2. Weji 3 ndiye atakaita naye shoka ya Etaton B. Yombari mbali. Zveigone nekuko. Yombari ropula crowd. Atangati nawo. Inda udauro kuonga kuwa nezvo. Ndakategera. Taurisa. Latina wanotorosa saladi. Unusaladi. Rasta. Ndio biara chini. Castle. Bring castle coach, why does it go? Saka waona chipa hapa. This place andira. Choroka bako Harare, Blawayo. Uri musaladi wakadidi usingadi kupinda mumapemba muyamwe noyapana. Then isi stokuitira yese kubva kuchikafu kusvika kubhiya. Shisha dzamazuva ano pipe zvororwa navafana zvezvo zviripo futi. Mad Minox, this is the place to be in Zvishavane. This is the place to be. Unowana zvese panapa. Chichunga mdi. Right. Chichi is the face of Murehwa horticulture. Yeah? You meet Chichi, you get everything what you want. And food, panembani chikafu. Chikafu chiri panapa kana ukambola chekunandos chosara pasi. As good as Nando's or even much better. We'll give you T-bone, pork chop, quarter chicken. Kana takafarisa tomboti zondo kumunhu. Kama weekends. Ayo but vataureka kuti imimi kama T-bone anoitwa from order. Yeah. Not prepared. No. Order. Everything that we do here is not prepared. We place an order, we prepare for you. The T-bone is super sweet, it is super meat. You buy, just heat it. Soft. After 15 minutes after Wedzera order yako very fresh food. Apo chirova very cold beers. Ma minute medaripo, ma Fanta aripo, shisha iripo, all types of beer. But Zambezi, for nowadays, Zambezi rekutadzikisa papa yaraidhura pamakauya papa. Ezvora chipa manje. $2 coat. Apa unenge uchimwa wakatandara. Tovhura kubva na 10. Kana unoda pazuva unoenda kuzuva uko. Tovhura kubva na 10 kusvika na 3 AM. Hatirari musi watamuka. Murehwa horticulture. Wanga uti chini. Kuti uye katitandare tirimo kamushana Murehwa horticulture. Mutauni zvaya hakuzi kumandava zvekuno. Hakuzi kugete zvekaunokwenda kumbari sasa. Iyo mzake. Ajira kugete plus wakara kumandava uko. Nda ufinalo anditaimbatsira. Waita zvefinalo iwe dread. Baba ari kuzoita zvefinalo kuShavane. But yapera kada wazoona ushamwana. Saka bo. Nice. Chichi. Rasta. Rasta. Kana muchibuda Chichi vasina vakadzi. Chichi is available. Chichi is available. Munokuwirirana kwenyu. Ayo, unomuwirirana. Auchadi kwani? Unoda kufauri kuri. Alright, tomboti Chichi paina pangwana munhu ari kukuda anokubata sei? Atanga svika pano. Wanda poto friends. Wozowana namba kubva panapa. Tangira pano Kumbosumuka umbumira papa. Wombona kaproba. Mira pabenji. Sumuka kani. Sumuka vambokona. Mira pabenji. Ndiye Chichi enda homo spino. Senaro Spina. Like last time. Aurambe. Tangidza. Boy. Mataurire. Ndoka unoziva vanhu. Kutaura vanhu pamurehwa horticulture kuShavane munakatazi. Haumborasike nokutaura ukangosvika unotodza kuri kupfungana kunhuhwirira. Unongokudhonza wega.
tomboti munhu haasi kuziva malocation iyoyo ari kuda kuziva location through imimi kana ida kukufonera kuti aziye kuti pandiri kuenda ndepakati angakwanise kuita sei kubatani 772-461-700 changidzai tinzwe 0772-461-700 kana kuti 700 namba inopisa Zvishavane patani pega vakangoti 461-700 vanokudzwa kuti inhamba yekugocha nyama. tora musaga wapinda pauda vitu Iwe tsaka iyo nguruve dziri uya kune musaga uyapana uya musaga okutaura hadzi tora nyama udle tora nyama udle tora musaga supply nguruve why hauna kutaura aiwa kuti chigwe wangoti unoda nyama uya anonzi Terence Mapfumo kauri anochengeta nguruve anosupply mapork chops atinoitiro apa napo. He is a master farmer. Master farmer, great dread or this young man. You see, these are customers that can also buy nguruve from you. All right. So, no chengetera nguruve kupi wewe? Hapa Diamond. Oh. Yeah. So izvo zvikunenga nguruve. Not 79. So much. Mapoka zviya zviriko. Ndozvonaka ndozvandoda zviya. Mari yenyu chete $4 kg. Wapeka namba dzako vakufonera. Namba dzenguruve kana vanoda nguruve. 0772 985 208. Terence Mapfumo. Zvishavane. changidzai tinzwe namba dzenyu 0772 985 aiwa ndotenda Takaenda. Aurambi. Yeah. Saka. hai chichi Moya mashira wangu chichi.